In 2017, masvingo nemidlands dzakanga dzasvika papoint yekuti vana mai mahofa vakaimba vakati kumagumo kwaita nyaya, because they felt that one of their own was under siege. Ko Mashonaland wo iri kuti chii when one of their own is under siege. So personally, I had thought that President Mnangagwa had learned from what his predecessor did and would do things right. But well, it seems chikoro chacho havana kuchidzidza. Vakanga varipo vakatombofunga kuti he is indispensable, havana kwavanoenda vachiudzwa kuti tichauya kumakuva tichiitira politburo kumakuva. Izvozvo izvi kwaane mawindi for ED, maloja for ED, varombo for ED, handizive vari kuenda vachiita bhutuliki mukuru uyu sezvakanga zviriko muna 2017 vasingaudza nechokwadi. So varume, sezvakanga zviriko muna 2017, there were massive human rights abuses. We are experiencing the same. Isi takasungwa isu. Vana matemandanda ivava, vana headman moyo. Isu tikasungwa in mazuva amugabe ndakasungwa ka5. Uyu andisunga ka1. But vana skala vari kusungwa. Vana masaraure vari kusungwa. Vana stole vari kusungwa. Any voice that speaks against the bad things that the government is doing, iri kusilencwa. So the problem is, vanhu muna 2017 vakanga vaiswa pakona. Ende kitsi ikaiswa pakona isisina kwekuenda. Inosarwa isisina option but kuuya nekwawakamira ikoko. So, vaMnangagwa, kufunga kwenyu, nezvamuri kuita mupati yenyu, nezvamuri kuita munyika, nezvamuri kuita kuma opposition members. How do you think you are going to manage this? What do you think is going to be the result of this? The looting that is going on. Vanhu vasinganyari, mukaona manyorero ari kuitwa tsamba naJuly Moyo. Munhu ari kuziva kuti ndakatsika panoraramisa. Ane support yevakuru venyika. But what is now disheartening is Zimbabwe has gone silent. Yasara ya nyaya ya Jacob Mafume. Why are we silent? This is not an MDC or a CCC issue. This is an issue for every Zimbabwean. Because tisu tinobhadhara mari yetsi muHarare. Mari iri kunzi inobhadharwa uku ndeyedu. Why are we silent? Okay. So ndoda kuti nditi sezvandakaita muna 2017. Muna musi wa 20, if I'm not mistaken, that was 22 February. Ndakabuda ini ndikati ndichiudza vakomana veG40 vakanga varipo, vakanga vazviona vasvika zvinhu zvavo zvaakuita. Ndikavatsanangurira ndikati varume, munhu ari kuuya kunopinda anonzi Emerson Damudzi Mnangagwa. Vanhu vakanditora vakandiita ijoko, vakati atonhurwa nekudzingwa muzana. It's cold out there. Ari kutsvaga attention, ari kutsvaga relevance. Ndokubva ndavati, touch not the successor. The following day ndakabva ndasungwa. Ndikavati inini ndikakumbira Bhona kuti Bhona enda unotaura nababa. Uvaudze kuti he is turning himself from a hero to a zero. He is risking kuzonovigwa kwazvimba. And I have videos acho aripo pa YouTube. I said that in the numerous video dzandakakavwa between 2016 and 2017. Ndokubva ndati inini kuvakomana veG40, chiregai kubata Mnangagwa, mukangomubata ndopa zvaperera. Chigarai pasi muite wokutaura naye because ndiye akuuya.
and people loved me. Vakazoti chabvondoka ndope vakazingati kotsinenga mupai ndikati ndakakuudza yako man. And I'm here today. Kuti ndikuudzei baba ama twins. You know how much I supported you, wholeheartedly. I don't have anything personal with you. We differed on what we differed, but I still respect you as my elder, as my leader. Inzira ya matora hii, Shumba. Inzira ya matora hii. The end will be miserable. It may not be today, it may not be tomorrow, but I want Zimbabweans to keep this in their archives. Shumba kana mkasabuda mgwarara maakufamba naro. Rekuita mombe inotunga dzimwe mudanga muchita Mr. Nice. Your end is going to be miserable. Haisi kuzosekesa, ichasiririsa. Well, kana zvandataura ndaresha. Sezvazvinongoita kuti kune vanozogarawo review zvandataura wotsvaga mhosva aiva ndibate semabatiro andakaitwa futi naamugani. But on this position, I'm standing. (2023) amuwine. Kana muri mi candidate kuna 2023. Kana tichizonokwikwidzana nemi kuna 2023 amuwine. Vari pedyo navamunangagwa ende munovati benzi riya rinonzi tsenenga murati Shumba budai munzira yamuri kufamba nayo. Hamuna kwamuri kuenda. Kana tikasvika 2023 muri mi candidate hamusi kunowina. Ndinokunamatirai kuti munge muri mi candidate uye tisvike nemi kuna 2023. But chinhu chikuru chamunogona kuita kuzvibatsira pachenyu. Make amends with your comrades. Hainini siyana ineni handikadzoka kuzana. Make amends with your comrades. Because ndikadzoka kuzanu zuva hari nyure musati mandidzinga. Because handisi kutenderana nezvamuri kuita. Imi muri kuda vanhu vanouya vonyarara vonyepera kupenga vachinhonga sadza remupinda. Inini I'm not going to do that. I've already sacrificed everything, so I'm not coming there. Forget it, man.